hakusi kudliwa rinopisa kuzanu PF Chiwenga udedzera kuti vanhu vari kuzviita mbinga vane mazitumbu mazombe Sir Wicknell. I'm after them. Muri kuba mari dzenyika. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are returning subscribe, welcome back. So guys, terai munzwe zvazvitaurwa naChiwenga. Ndaona tanakirwa zvakaoma, terai munzwe. We all swore to a shared future in which everyone had a place on the table, a place in the sun for a culture of equal opportunity where every Zimbabwean served in equal measure. Zveubvanzu bvanzu kudya kwemhumhi takazviramba. Our vision 2030 is for all of us. Kwete dzamunoti mbinga kuhondo taidziti zvigananda. Those who grow big tummies through ill-gotten wealth and questionable morals. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Zvinonzi read between the lines. If you know, you know. Hanzi mbinga vari kuzviti mbinga vane mazitumbu vari kukonzeresa, vari kuita corruption, vari kubira nyika. Isusu toziva kuti nyika iyi patakaitora tatiitira kuti nyika vanhu vese vari munyika vasheye vadye zvakanaka. Ndozvichaurwa naChiwenga, asi kana mukatarisa munotongoona kuti panapa pakanangwa Sir Wicknell, of which Sir Wicknell iright hand yaED ndivo vari kubuda negold vachienda kunze kwenyika. That is why muchingovaona each and every time vari mundege. But VP Chiwenga vari kuizviramba, vari kudedzera kuti chitsotsi chako chese this time hapana yakadaro. Ndiwe uri kupa vanhu mota, ndiwe uri kutengera vanhu mota, ndiwe futi uri kuvagovera mari yako uri kumboiwanepi mari isingaperi. Ndaona tanakirwa. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.